Ndotsvagavo mwana wangu unonzi Chimbidzikai Hove, une mukadzi unonzi Magi Kalumbu, une mwana unonzi Chloe naZoe, ndivo vana vake. Mwana wangu uyu ndakapedzisira kutaura naye nekumuvona chiso chake muna 2010 paakauya kumusha. Akazoenda kuCanada adzokera nemudzimai wake, vakasvika vakazvara muzukuru wangu iye unonzi Chloe. Ndakangovona mapikicha ake, vakazozvara umwe muzukuru wangu unonzi Zoe. Ndikangovoneswa mapikicha ake, havanazve kuzotaura neni kusvikira iko zvino. Saka ndinokumbiravo kuti kuna vanhu vanenge vachimuzivavo paari vamuvudze kuti mai vako vanodavo kukuvona, ndadouya kuno kuCanada kuti ndiwomuvonavo kuti avuye andivone, ndiri pamunukuna wake pana private, ngaavuye mwana wangu ndimuvone. Munongozivavo kuti kuberekavo kunogwadza kwekutivo mwana wako ungangonyangarika akasambokufungavo kuti kuna mai kana kuti kuna vabereki kana kuti kune hama dzangu dziriko. Ndinokuda kungomuvona auye navazukuru vangu nemuroora wangu, ndiuye ndivavone. Kana pane zvandakakutadzira ndinokumbira ruregerero muroora, kana pane zvandakatadza ndinokumbira ruregerero, asi ndinodavo kuti uye nemwana wangu navazukuru vangu ndizovavona muchindivonavo. Ndadowira kuno kuCanada kuti ndiwoona kuti mwana wangu ndingamuwana kupi, nekuti pava nenguva ndisingachazivi kumuvonavo, kungomuvona chiso chake kuti mwana wangu uyu uri pano, ndizvo zvandinodavo izvozvo. Shoko ramanzwa namai Hove namai Chimbidzikai Hove ndera zvokwadi. Ini ndini baba vaChimbidzikai Hove, ndinonzi vaHove. Tine chishuvo chokuti mwana wedu timuvone, asi tinongonzwa kuti ari muCanada. Takagara hedu tichiziva kuti vari muCanada, asi akazotama paimba yaakanga achigara achienda kune imwe province yatisingambozivi. Haana kumbozivisa kana munun'una wake uri muCanada, wakangoenda akangonyangarika. Zvino ishoko rinoti gwadza, munoziva kubereka kunogwadza. Saka tinoshuvawo kuti kana pano munhu anomuziva kwaari mukomana uyu unonzi Chimbidzikai Hove, mukomana mutsvuku murefu, atiudzewo pafoni iyo yatafonera iyi kuti ari papi, tingazama chaizvo kuti tindosvika paari kungomuona chete. Haana mhosva yaakapara, hapana chimwe chinhu chake chatakamuitiravo chakaipa, kana kuti iye kuda wakasiya agwa nesu, kana kuti kutitsamwisa, kana wakangonyangarika. Zvino tinongofunga kuti pamwe wakafa. Kana ari mupenyu, imi munomuziva, tibatsireiwo, tapota.